Sungura musician Gift Amuli otaura nezverufu rweorchestra mberi kwazvo backing vocalist wava Alec Macheso pana Maziman Porter achiti rufu rwake haruna kuchena pari kurakidza kuti pane zvakaitika kuti mukomana uyu azofa, apo vachiti nekuti hapana aimukurira mubhendi rava Alec Macheso. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda pamwe nemunyika yeZimbabwe, tichiti kana pane vachangosvikawo pano paHarare Networks bayai kabhatani kakanzi subscribe. Zuva ranhasi tauya takabata nhau yeSungura musician Gift Amuli has alleged a foreplay in the passing of orchestra mberi kwazvo backing vocalist Barnabas Porter, claiming that the late artist Adugona akaurayiwa by fellow band members. Muri yeZimbabwe ndo mashoko ari kutaurwa pama-allegations ari kutaurwa navaGift Amuli vachiti ivo mukutaurika kuri kuitwa nhoroondo yaBarnabas Porter vari kuti ivo ndivo vakatanga kushanda naBarnabas apo pavakashanda makore apfuura apo pavaiti ivo vane maalbum mazhinji avakagadzira naBarnabas akazobva mumaoko avo akazoenda mava Mike Ngwazi akazoenda mava Alec Macheso vachiti rufu rwaBarnabas rune chekuita nemamembers nemaband members sezvo aiva munhu aigonesesa. Ndiwo mashoko ari kubva kuna vaGift Amuli. Ndoso vachitaura vachiti kana pasina kurayiwa kwakaita pane kuroyiwa kwakaitwa nemamembers emubhendi. So mutsamba yanyorwa navaGift Amuli ndo yeimwe yandakuisira pascreen apo yavanyora vachiti I would like to extend my condolence to Orchestra mberi kwazvo family with the sudden passing on of Barnabas Porter, although some unscrupulous person masquerading as journalist might not mention my name after Somanda Ndebele. I worked with him for more than 4 years. We actually did 3 albums, namely Yawe Munesu, Maswingo and Kozolonkulenge and FT Aleni Doda. He then joined Mike Ngwazi, then Alec Macheso. I do not want to lie. I was hurt by this predicament. I strongly suspect foreplay, or maybe he was bewitched by fellow band members, because aiva kunda vese zvavo hapana aiti nyo hakuna bana zorora hako murugare but ukagona zvirwire wega uri muguva imomo. Ndo mashoko ari kubva kuna Gift Amuli achiti zvirwire mukomana Barnabas. So vanhu votaura vachiti that's why they always say zino rinouraya. Vamwe vakati that could be correct, kumabhendi mishonga too much vakaroya Lucky futi kuya. Vamwewo vachitaura vachiti handisati ndamboona mukaladi ane mazino akawanda mumuromo. I think the same applies kubrain dzavo. Vamwewo vachitaurawo pamusoro pechiitiko ichi vachi criticize mashoko ari kutaurwa naGift Amuli, vamwe vachimafevhera. Amene munozviona sei mashoko ari kubva kuna vaGift Amuli ekunongedza kuti pane chakaitika mubhendi reorchestra mberi kwazvo? Asi veorchestra vakatsanangura vachiti urwere hwemukomana uyu wakabva pazino wakazosvika kuti rigosvika pakutora upenyu hwake, ende veruzhinji vakanzwawo zvichitaurika zvichidhiskaswa, ende veruzhinji vanozivawo maererano nechirwere ichocho vanototaura kuti chinokwanisa kutora munhu upenyu hwemunhu, ende chinokwanisa kuita sezvanga zvaapastate yaBarnabas Porter. Ndidzo nhau dzatauya tikabata pano paHarare Networks patinobata social commentary, nhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe.